Guys, ndinoda kupoti titende pane video ino iyi ndeyenyu Dr. Marambire, Mr. Barnabas Marambire. Toda kungokutenda ichiti thank you very much nebasa ramakabata pamusoro pevana vedava. Mamira basa chairo chairo. You know, at some point people doubted kuti muchato uchabuda. Vanhu vakadoubt kuti muchato uchabuda pane zvinhu zvaitika. Ini ndakatomboita ukadoubt kuti zviri kumbonyatsa kufamba sei, muri kumboita sei, but you have proved to be a good man. You have proved to be a good manager. Aiwa maitira vana zvakanaka within a short space of time. Manager makabudira kuti manage vanava andika kuti vakwanise kuvhura shop yavo, vagovhura bhawa ravo, vakwanise kuzvimirira vachizviraramira. Pa short space of time makwanisa kuti muunganidze muchato, kuti panororwa mukaita kuti musunganidze vana ava vakwanise kuchata, vazikanwe kuti vave nyama imwe chete. Aiwa, iyi Mr. Barnabas, Mr. Marambire ndeyenyu. Tinoti rambai makatungamirira vana ava, rambai muchifamba navo, muri kugona. Hamuna kana pamakanganisa muri kugona. Tiri vanhu tinotaura zvakasiyana siyana. Tinotaura kwatisina kuswera, but I think by now madzidza kuti social media inomira sei. Madzidza kuti tiri munguva tinongoumana, but chakanaka chinoda kutendwa kuti Mwari cheche vatitungamirire. Makagona, makaita zvakanaka stereki. Tinotenda nezvamaitira vana ava, tichiti zvisagumire pavana ava. Pamunenge maonawo mukana wokuti muitire vamwe zvakanaka futi, rambai muchiitira vamwe vana zvakanaka. Handitika you are a father figure kuvana ava, rambai muri father figure kuvana ava, rambai muchifamba navo. We are expecting to see more. Tikuto expecta kuvaona manje vakufamba nemotikari yavo, tovaona manje vave nemuta wavo vakutorima, manje vakutoita tunhu twavo nokuti vatovhura mabusiness avo. Obviously muchange muchifamba navo all the way. Vamarambire muchato wangu wakanaka. It was so beautiful. Everything was on point. Hapana choti tingati ichana tukudi kubva kuna makeup artist chai makagona. Musoro chayo. Aiwa, deco on point. Hembe zvese aiwa matigonera. Manager kuunza artist auya kaimba, mukaunza celebrities vese vasimuka vakauya vasiya dzimba dzavo kuuya. Toda kutendera Vamarambire because ndimi makoganiza chinhu ichi. Dai panga pasina imimi chinhu ichi hachaibuda. So toda ngoti usiku unowu musati marara mungoziva kuti kuna mwe wanga chingotarisawo vachingokuona iwo vanga vari kungotarisa vari kwavanga vari kungofara nekungosekerera kuti aiwa matigonera magona mufunge. Tinokutendai tichiti well done nezvamaita, rambai muchiita. Mwari wakuitire zvakanaka.